Kati mamuka sema? Ndamuka za mangongosha. Akete vile tamuka pana. Ndikuzibona mamuka zokwati. Tamuka. Kati ndawe nebhutsu dzomurume wangu idzi. Vele mukutengesa kati pere bhutsu dzemurume. Kati vele ngatengeza bhutsu dzakavharwa kudai. Ndakuda kudiswe nekwe. Dzakakwangwa zvamukubona murume wangu watotambura arufamba netsoka. Oh, tusone kuna baba Piata. Ndoda kusoneka na baba Piata varipo. Vile baba Piata wabuda, vile baba kwa. Wabuda baba Piata ne basa rawa wakari panzvi. Vile baba wabuda. Saka manje ndoita zokuita sei manje bhutsu ubone dzakakwamuka idzi. Oh, vele bhutsu murume wangu. Bhutsu murume wangu idzi. Vele kuti. Vele ndokuna kusona bhutsu. Vele ndakupanda kusonera bhutsu vele rinondipei. Ndasona bhutsu dzaro vele rinondipei. Ndokupa ibhinzi. Ndokupa ibhinzi. Ndine bhinzi ndozonzoka zvandokwanisa kukupai. Vele taura kuti unonipa bhinzi. Ndokupa ibhinzi ishwa bhinzi ndokupai. Kuti ayo vele bhinzi. Vaipa bhinzi vyakuna. Anje ndosona. Ndokupai. Vele vyakuna vele rinondipei. Yanisone ndokupai. Vele mugare pasofa. Ndogara pasofa. Ndatotora zvavanoshandisa vo. Pakanyodzikira sei mukwasha kanigare pakakwirira ndingagara apa. Vele sunungukai mangati sunungu. Aiwa kanigare nechapamusoro ndinatogara zvakanaka. Tatinyatosota vanosiya vaviga vhele zvavanosoneresa zvi. Vanoviga? Vanoviga baba. Vakutogadzira moka. Vhele apa ndakutosota vhele kandava. Vhele apa vhele. Sonai. Bhutsu sonai. Vhele ndototato. Ndokupai bhinzi ndokupai zokuti muchatoti amai ava havanyimi zokuti. Sure. Ndokupai bhinzi ndokupai. Aiwa sonai bhutsu. Handiti. Sonai bhutsu mukasha. Vele ndikusona manje. Vele sonai vele. Wanikasopedza kusona vele motonipa bhinzi. Ndotokupai bhinzi Vele papa ndotosona. Kati vele mopedza nguvai. Vele ndikangorowa pa kungoisa glue ile amona. Kungoisa glue apa toto yatopera. Chiguru mabvira muri kungobata newaya bhutsu hamuna kana kuzitanga. Imi baba imi ndoda kuenda kai. Ndozokupai bhinzi dzetonguvai. Kunenge kwasviba. Ndokupai nguva ibhinzi muchingononoka chinguri ndauya nebhutsu idzi. Ndinoita nazvo. Vele mandimatanga undipa bhinzi kana. Bhinzi ndokupai mukwasi. Ndipai bhinzi ndikusona bhutsu mama. Aiwa bhinzi ndokupai mapedza. Aiwa saka bhinzi monipera pa monipera muno mukaenda mba mangu. Aiwa bhinzi ndokuisirai pambepa. Ndokuisirai bhinzi mubepa kati pimoti bhinzi toiswa pai vele. Ndoisa mubepa. Kati mama. Kati mukura bhinzi zipi imi? Ndoreva bhinzi, ndoreva bhinzi zipi? Hayi ndoreva vele bhinzi dzeshona kati mba unoto. Ndoreva bhinzi dzeshona. Kuchirungu bhinzi, kushona bhinzi, imoreva bhinzi zipi? Vele mutsukura bhinzi cheche. Ndikureva bhinzi cheche, imoreva bhinzi zipi? Vele mamai waka. Ndoti mutaura bhinzi kai. Ndakudza mukati ndokupai bhinzi, kati ko problem iri papi ndakutaurira. Bhinzi ayo dziri kupi vele? Bhinzi dziri kumba, kakani muti bhinzi ndikafamba nebhinzi pano ndopenga ere. Sho ndingatakura nemasaka ebhinzi kuya nawo pano. Kuti ndikupai bhinzi. Bhinzi ndakupudza kuti muchipedza kusona bhutsu ndokupai bhinzi. Asi bhinzi dziri kumba. Handizivi kuti ndine nyaya bhinzi. Handi bhinzi yacho dzitoripo pamura. Bhinzi ndasiya kumba. Masaka emabhinzi avava nemurume wangu. Ndo handanditaure zvawo mabhinzi. Handizivi bhinzi amakutaura idzi. Aiwa mama vhele zoti kwai masaka mune masaka izvozvo inasura bhinzi musaka kai. Unoda bhinzi dzipi? Aiwa mama inoda bhinzi ka tipei bhinzi ivo. Tipei tipure bhinzi vhele mama ndingatadza kupura bhinzi. Bhinzi handizvidi kuti. Kati pane bhinzi handisi kuona bhinzi yacho dziri pabhinzi. Aiwa mama ndipei vhezi anofanira topinda mumba muvhezi. Mukufunga kuti mbeki mune bhinzi. Aiwa hamuna chunhu. Aiwa mwana vhele topinda mumba muvheza bhurugwa akandosona bhutsu katopura bhinzi. Ndichifisira kusonekwa bhutsu nekuti ndivhise bhurugwa rangu. Makakwana here mukwacha imini. Ndozomajaira saka bhinzi amuri kureba dziri papi? Bhinzi kai mama kumupinda mumba mondopura bhinzi. Kana zviri zokuti makuda ndikuvhisirei bhurugwa nekuti mundizondire bhutsuka ngazvigare azongwasha regai zoendaenda nebhinzi zoenda nebhurugwa rangu ndizoendera. Ngazvigare. Mama vhele nekweshesheni handikutachipe vhele apa. Handipoti zvakawanda mama. Tachana bhinzi apa pabhutsu apa. Echini handikamupa mundipe bhinzi. Bhinzi handina bhinzi dzandokupai dzekuvhisika bhurugwa. Inini bhinzi dzandokupai ndedzemusaka. Ndozandokwanisa kupai chete. Aiwa bhinzi yemusaka inaki mama. Vhele bhinzi inongoda vhele bhinzi. Bhinzi yemusaka inaki inenge isina kubikwa zvakanaka. Kati mukana musingakoni kubikwa zvakanaka moti panhu vese pakoni. Indikakubikirai bhinzi munotidlaini. Vhele mama vhele kana mama vhele mauya nebhinzi. Motsokera nebhinzi futi. Handina kuya nebhinzi, hamuna bhinzi.
aiwa mama vere tingoti paiwa kweterona mwetete ai kana zvizozo ndokupai makapa kwande pinzi ndokupai kana 10 ai vere mama ndipei pinzi kati pinzi yacho kupi kati wanakara zvakanaka kuti mara pinzi kwandiri kuti maona ndandokara vere mama svika vere ndinona muri ganda rangu chairo unoona my beautiful unoona mama neni tevenderana vere unoona mama ndoenderana nemi kana makavasta ndoenderana nemi pakuita sei mama vere inini kaunoona beautiful kwako vere neni vere mama vere unoona mama kuti vere ndakakubata so baba ayo ati beautiful kwangu kwaenda papa akasaisa kumba rangu kati vere papiko vere wakwanza munendireperedza Bhutsu idzi makakwanira mukwashe unopauziva kuti ndiri ai kwana ndibata mani akona ndibata vere zvoda zvinyaro ino mama pana akona ndiguma vere akona ndiguma vere ndakubata wakawani masaka rukumba kuti pinzi panapa kubata kawani mama amchibata kawani tizviteseka timi kubata kwamatoiteko kochitosona Bhutsu mahara saka ndakutosvika kubhinzi sona Bhutsu mahara apa vere uri kukumbukira kubata aiwa wakuma magetsi vere kana ndikazobata bhinzi yacho vere aiwa uchibata nengo chiwana kupi pinzi wabata misaka rukumba aiwana kundibata mukwasha ndakukumamisa ndakukumamisa nditize ngozi panapa amsukati zokusona Bhutsu ndozoendera mira kane baby ngoshi makamborowa baby mira ka baby ngaiwa baby mira senzeda pinzi pana ndokuroba mukwasha ngoshi ndokuroba ndodedza mapurisa ndodedza sakwangu ngoshi sene murasatira bado ndikupepiwa mama ngoshi bela ndini vela vela ndisiye ngoshi ndokuwatsa hai vela ndokuwatsa hai vela ngoshi ndisiye ngoshi mama buya Hey,